What happened on Sunday to you? What's happened on Sunday? Sunday early evening, 5 o'clock evening, people were coming to my house. We beat me, we take my goods, we take my all things. Now I don't have anything. Tiri kumaona mavideo ari kuitika kune dzino nyika dzatakapotera tichitiza hurumende yedu yeudzvanyiriri, tichitiza kuIjipita, kunyika yaFaro uyo ari kutambudza vana, techitiwo kuno kwatatizira, tatizirawo kumafuro manyoro. But tichitarisai kuti matambudzirwo ataakuitwa, taakuti kunyika yedu tiri kutambudzwa, tiri kushungurudzwa, kunozve kwatinenge tauya tiri kushungurudzwa. Hatina rugare mhuri yeZimbabwe. Zvinorwadza, zvinosuwisa, zvinoshungurudza kana tichiona zvakadai, tichiona munhu achiurayiwa sehuku, munhu achitemwa nematombo kusvika mukufa ashungurudzika mumwoyo make. Zvinorwadza kufa rufu rwakadai. Asi chandinoda kutaura hangu kune mhuri yeZimbabwe ndechekuti ngatisiyei kubayana, ngatisiyei zvekutukana mumagurupu. Dai zvaibvira tagonawo kuva chinhu chimwecho vana veZimbabwe. Taita hama nehama, tabatana, taita vana vemunhu mumwe chete. Kuti patinoda kurwisa chinhu ichi, patinoda kurwisa muvengi wedu ari kudai kutishungurudza tichibira tichiuya mukati medzimwe nyika tichishungurudzwa futi, nhamo yedu ndei varume? Inhamo yemudzanga wafodya kuti uku yakarumwa uku iri kutsva. Dai tabatana, kana paya panonzi vanhu ngatiite demonstration, ngatiite shutdown, dai zvaibvira chaizvo mhuri yeZimbabwe tabatana. Shutdown chaichi inoitwa kuZimbabwe, kana dai zvaibvira kuti pane vanogona kubvisa mari, kana kuti ngatibvisei mari dzemabhazi anenge achienda kuZimbabwe, kuti vari kune dzimwe nyika, vari kuno zvakaita kunana South Africa, vanenge vane mabhazi ari kutoenda musi wacho weshutdown. Hama dzangu, tigone kuzvisunungura muudzvanyiriri hwatiri kuitwa kunyika yaFaro. Mnangagwa nevana vake vakutotora Zimbabwe kuita village yavo. Tarisai matambudzirwo ari kuitwa vanhu vakaputsirwe dzimba, uchiona munhu achirarama semhuka akagara murodhi, munhu achiita semombe yemashanga iye yekuti haina kutsvagwa ikavharirwa, achigara murodhi. Zvinorwadza sei hama? Tiri kutambudzwa nevanhu vashoma shoma. Dai Mwari atitungamira, dai Mwari agona kutinzwawo, dai tagona kubatana mhuri yeZimbabwe, nekuti dambudziko ratiinaro maZimbabwenzi idambudziko rekutaura chete. Tinokwanisa kutaura tisingaiti. Mukada kutarisa maforeigners anouya mukati menyika dzino zvakafanana nemaEthiopia, tarisai vanobatana sei. Kukaita mumwe wavo wasungwa zvikanzi kukoti, unoona akazara. But tikada kutarisa maEthiopia nemaZimbabwe munomu, maZimbabwenzi akawandisa zvisingaiti, akawandisa maZimbabwe. Pakanzi mumweni wavo ane dambudziko, kana kuti pakataurwa kunzi ngatisanganei pakati tibatsirane pane dambudziko, unoona vanhu vanoverengeka kana kushaya munhu. Vamweni vanenge vatori munzvimbo dziri mudhuze nemunhu ane dambudziko, zvakafanana nanyoka yemabhunu akasungwa. Vamwe vanokoniwa kuenda, but vanenge vari munzvimbo dziri padhuze chaidzo. Hatina umwe chete. Kana tichida kuti tisununguke, tisunungurwe munyika yedu, ngatibatanei. Tikasabatana muwenge unofara.
Iyi hondo yatatarisana nayo, hondo inoda kubatana, haidi kuregererana. Ngakusava nemunhu uya unoti mukange maenda kuhondo kana kurwisa, munoenda muri pamwe chete, makawirirana. But pamunosvika ipapo, unozosara uri wega. Vamwe vanenge vachingotaura, kuerenga mbeya nemishwe. Nekuti vamweni vedu ngevanongotaura chete, vasingagoni kuzoita. Hama dzangu, tiri kutambudzika. Mukataura tarisa mafire aita vanhu avo, hazvishamisi maurayirwo aitwa vamwe. Mukatarisa vanhu vairova pamwe, maZimbabwe anga akatowanda kudarika vanhu vaiita zvinhu izvo. But vamweni vanenge varekerera vamweni vatotiza vaenda pachinzvimbo chekuti mubatsirane padambudziko. Vamwe vanenge vatotiza vaenda vati ndatiza neupenyu hwangu. But uri kuona kuti umweni wako wasangana, wapinda muriski, wapinda mudambudziko risingaiti. Ende pamweni kuurayiwa kwaitwa nevanhu avo vanenge vachitomborina kana nemhosva yavakaita. Munhu mumwe chete anenge aite mhosva. Mukazvitarisa kana muno munyika ino yatiri South Africa, pakanzi pane pabiwa vanotanga kumhanyira kuti kumaZimbabwe ndo vadai. Ndo zvavanomhanya kuti maZimbabwe ndo vaba. Chero pakanyaba muZimbabwe umwe chete zvinonzi maZimbabwe ese ndo aita. Panonzi ngatibatanei, hama dzangu ngatibatanei. Munoziva ndataura kubudikidza nekurwadziwa nezvamavhidhiyo andiri kuona apa. Ndiri kurwadziwa, ndiri kunzwa kushatirwa, ndiri kuona ndatopinda munyika yangu chero zvichinyanzi vanhu ngavabate pfuti tirwise. Ini ndinozvipira ini, bozi tiri kutambudzika. Ndinotenda kuti muri yeZimbabwe tichava vanhu vanonzwana, tichava vanhu vanobatana. Ngatisiyei izvi nyaya dzekutukana mumagurupu. Maonero anosiyana. Anenge auya nemuono wake anenge achizamawo kuonesa. Kana wauya nemuono wakashata ukaudzwa unzi muono wako hausiwo, ngatisapikisanei, ngatisabayanei mugurupu. Tingakundawo zvigananda zviri kutitambudza. Handizivi, Mr. President, how is it possible that you sign a law yekuti vanhu vabhadhare mutero weredhiyo ivo vasingadi? Iye asina futi redhiyo yacho. Tarisai kutambura kuri kuita vanhu vatambira ma200. Munosaina mutemo wakadaro unomanikidza vanhu kubhadhara. Yet we've got people who are protesting nenhau yekuti mari dzavari kutambira dzishoma. Tarisai zvakaita migwagwa. Nyika haina magetsi, production hakuna, mayouth haana mabasa, mutero wacho unobhadharwa nei? Yet vanana weeknewo vari kuba. Takaita impeachment 2017 mugaba achinzibva. One of the reasons was corruption. Zita rakasimbisa motion ndi weeknewo. Why akaba mari yekumagetsi? Asi weeknewo nhasi is being a celebrated guy. Nyika ichitambura kudai so. Ma-MP haabhadhari ma-tollgates, vanongodarika. Ma-MP haabhadhari mutero nemaminister, vanongodarika. Isusu, we are supposed to be suffering. We've got people that are being killed here in South Africa. Vanhu vatouraiwa, vaurayirwa mahara nenyaya yekuti maforeigners hatichadiwi anyway. Why? Nyika yedu toida but hakuna mabasa. You don't address those issues, yet you keep on burdening people nezvinhu zvakaita sezvemutero. Totax kwakangani? Tofarirepi? Tosunungukira kupi? When people say they are sick and tired, they think you must resign. Muvumati vanhu vanokuwengai. Do you think I did been Vice President Chiwenga vaisaina chimutemo chakadaro ichocho? He would never do something like that. Why? He understands what people are going through. That's why he's speaking against corruption and acting for people to act on it.